mwana wangu akauya ane mimba kana Mkwasha kutera ana kana chakaita kubva mimba yacho ine 6 months kusvika mwana kure hapana kana chandikumuona kana action kana chi akasvika pabhawa anoita part kuti auyewo kungoti mwana kana kazepi haakwanisi iye ane mukadzi nemukadzi wake wakashandisa zvinhu zvangu kana hembe dzangu wakapfeka ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndoda pfuma yangu pamusoro makurukota nevese dare makateerera takumbirawo kuti Mang'ari apinde mudare tinzwe nyaya pamusoro wedare pamusoro wakuru taurisei hama yangu pamusoro wedare pamusoro wemakurukota ese ini ndauya ndimang'arirawo Mkwasha wangu ari panapa akatora mwana wangu akaenda naye kumba kwake akagara naye mwana wangu akaita pamuviri vakashupana zvakashupana kumba kwavo handina chandinomboziva mwana wangu akadzoka kumba adzoka kumba mwana Mkwasha ndokuteera ndokubva kugadziriswa nagogo nyaya dzavo Mkwasha ndokubva ndamuti mwana wangu chidzokera kupi kumurume wako adzokera kumurume haana kutora mazuva akawanda ndobva ashupana zvakare mwana wangu ndobva adzoka ko chii kushupa mama imba yacho haisi kuita sei haisi kugarika ndikati aiwa chigara ndobva agara mwana uyu ndichatarisa Mkwasha kuti achauya kana kuuya mwana wangu akauya ane mimba kana Mkwasha kutera ana kana chakaita kubva mimba yacho ine 6 months kusvika mwana kure hapana kana chandikumuona kana action kana chi chikumbotambika upa mwana wangu Mkwasha samuda pfuma yenyu ndikuda pfuma yangu ko baba ari kupika pakurewo pfuma baba hapo takasiyana 2010 right Mkwasha iyo nyaya iri kutaurwa iyi naambuya vari kuti vada pfuma yavo ruri kudi rini taurisa darinzwe uchatsvagira pfuma yavo riniko abanyari kumubinje rinzwenye nyaya iripo inini naserwa kwasata mwana pamusoro zvaitika vana makambire vaita vadanana kusvika mukadzi wazouya baba ndokutozvitaivasina kuipa zvazvo mati mwana ane 6 months nhumbu akauya ine 6 months ane gore ne6 asi tinokunditsana vakaita mumba kwavo togara semu kombo imwe chete zvokuti uyu kunetsana murume wake vanetsana zviziva asi hamuna handi yakamboya achitaura kuti baba mwandonya kundidai vazokopesira tazonzi kuti mwana anogore ne6 months andorora wavo anomangara kumapurisa ndokuzobuda muroora uyu inzwai kababa nyaya tisara nyaya dzino vakutaura nyaya dzepfuma kuti mwana pfuma neambuya vake muri kutowo kudii zvina kuipa zvazvo asi ngatokeza kuchekesa kuti mwana akabuda zvisina tiri kutaura nyaya yepfuma yekubuda hatisi kutaura nyaya yekubuda titaura nyaya yepfuma nyaya yepfuma haina kuipa zvavo vanochaja mari yavarikubuda tovatsvagira tatenda muzukuru wenyu ati muri kumwa muzukuru wangu andifumurana saka anochengetwa ari kune rimwe rimanga ndosaka ndadokuedza kusanangudza nyaya yangu saka yangokatiwa mamudaudzarudza kuti chii akaenda akambobuda achingoita zvake achienda kubva kumba vabereki wavo ininiwo ndopfungwawo semubereki ndaiti pamwe kurikai wangu vakaona mwana auya akazvitakura iwo vakabva pfuma kutogara nemwana wavo kusvika mwana asununguka kusvikira izvo mwana kuenda kunofamba zvakanongondibatawo akubuda kana pane nyaya yekuti panenge pane nyaya dzinozotika ngotambudzika mwana ini tine mwana wo tine vana vasikana vangu kutogara nawo varambi wawo wadinga
asi ndinofana kuti zinyango zokuti mwana wenu kuchikonzere chipi nabata togara asi wene zvakanaka tazvinzwa. Anofanira kufambira mumwe ndiani mukwasha kana kuti muningi? aiva inini Imi muri mukwasha kai? chief nino Mambo. nekuti kana ndakanganisirwa kana ini mwanangu akauya tinofana kuziva kuti iwewe warambwa here nemurume kana tichichaitika ndini mubereki ndinenge Anzi anofanira kufambira mumwe ndoupi? Imimi kana kuti anofana kuenda kunodina. Panyaya dzakadai. inini ndinodzora mwana wangu. Anzi namambo anofambira mumwe ndianiko pakati penyu imimi nokuenda muzukuru wenyu. Tinofana famba ndini Good. Gare pasi. Zvatopa. Amai, mwana wenyu anga ari musikana here pakaenda kuno? Anga ari musikana. Nai. Anzi akaita akabvisa machira Kana chinhu. Hapana chaakabvisa kana one. All right. Risi renyu munaro? Uridza? Ndine Samoni. Aiwa nakunyusa. Baba vachiita zvavo malisi avo. Baba zvamukaona kuti muroora haana kudzoka pachivanhu uyu kana kuti dombo munyai wenyu uyu maimutuma kuti ako muroora kuenda kwavavo mwana muroora wedu zvaakauya ikoko chii chiri kuitika hatisi kumuona kudzoka kupamwe hako muzase uye aifanira kuteera mudzimai wake uyu ava gosvikoramba kuti hasi kupa chi mudzimai ndotsika dzatinoziva isusu kana pape kuti kwaitika zvakati avanenge vachidzosa mazhichi mazwi uchifambidzana asi makamirira kuti amukurungai ambuya vauye kuzotaura kuti mwana wenyu tinaye kuno zvisiri anyway uyu mwana wenyu iwe uchirida mudzimai wako kana kuti makatosiyana sekutaura kuti ambuya wako Kulutaura. Arumira baba kuti vapindure. Soro iwe da. Makasiyana here. Ndati. Pindura mubvunzo wamambo. Muchiri pamwe chete here. Unombatsvadza dziro here kumboenda ikoko uchiti hadhipi kwa mai mwana ari mukadzi. ndasvika kutanga pandakatanga kusvika kuti ndida kuona mwana ndisvika ndida kuona mwana ndakaenda navamwe takumaticha kusvika ndida kuona mwana zvakanzi mwana wakwanisa kuona mwana iwakuona mwana akasara chifa iye mudzimai wacho aripo uya kumurume vanhu vari kutadza baba achiri kuda here mudzimai wake kana kuti hapana uya kumurume wako gara pasi pano murume wako gara pasi pasi asikabvume ndiani kubvumani vanhu varibva varemerwa kumaningi kumusana muchiri pamwe chete here hatisi ndakabuda last year 2024 ndopamukasiyana muna July. Saka zvichiita here kuti mudzokerani iye ane mukadzi nemukadzi wake vakashandisa zvinhu zvangu kana hembe dzangu vakapfeka saka hapana chiningirikai right mune muchinyorera pai zvatinoda mukwasha munonyorera pai baba mune pekunyorera kuiwe une pekunyorera handi pakaberekwa mwana apa ukambotenga usiku ndakwanisa kutenga minoti mwana chindiratidza mwana ngechiramudzokuona mwana ndatenga handabva ndamboona utotsvetera kumba kwedu hauri kwamba kwedu wembomona panga ari musikana waibvumirwa ndonomuona iro kanti waituba uchingobirabira Soro iwe da. Ndakambotaura kumwana wangu ndikati iwe fonerawo chi mkwasha auya zoonawo chi mwana mhosva aende pachimuti mhosva inoenda pamunhu
akafonerwa zvikaya ndiuye kumba kwenyu ikoko ino ndouya kuzodii. Miriam, uri kubva here kumwana ndiwako? Urai zvakanaka. Ifanana baba wacho. Patsika dzashuza kwamazi. Patsika dzakwavo. Tinoita zvishona. Pamasungira nokuenda zvimwe chete. Pamasungira nyume nofambisa sei kwenyu? Itobvisirwa madhishi, mabhireki nembudzi nejira rababa negumbezi. Aha. Right. Masungiro. Nyorei masungiro. Ndiani ari kunyora? Ai baba. Ipauya zinyorero. Lora wangu akataura iye atiine manyaka anoda matira ezveklasi. Anzi? Ayo mira wape mukana. Taure. Isu takaedza kutenga zvinhu zvacho takatotenga zvinhu zvacho. Amadzimai angu ari apo takatenga zvinhu zvacho tikati handizvinhu zvachi zvitokuendeswa kuna amai vemukadzi. Asi mukadzi ndiye akataura mashoko ekuti amai angu anopfeka jira neklasi akona izvi Izvo zverika. Aiwa ka. Mirai zvei. Mirai. Kana mukwasha achiunza tinoti maputika kuti machira nemabhireki. Iye mukwasha ndiye anotenga zvinhu zvinoratidza kuti vabereki vemudzimai vangu vanofara nazvo. Handitika. Imimi ana baba naamai hamugoni kutaura havagoni kutaura kuti ndinoda zvinhu zviri classic nekuti havasati vaonana vanimona iye panapa. Saka uyu ndiye anotaura zvaanofunga kuti izvi vabereki vemudzimai vangu vanotoda vanozvikofara. Uyu akakanganisawo kuti arambire chii, arambire niki. Imimi zvakaparara zvinhu zvacho zviriko. Iyi ngezvouye kana vasingazvida vanorasa kumba kwavo. Vanorasa kumba kwavo. Munoyana zvezvo. Saka chinyorei kuti maputi kuno kwandichi masungiro manyora ka masungiro gumbeze nejira nembudzi mbiri. Mari yepamusoro pejira kusonesa mucheka $20. Pamusoro pogumbezewo baba vafanira kungofarwa chinwa ubhija nawo. Ana basi. Kana anzadzi ndibaba. Imamburunga vacho. Kana anzadzi ndibaba. Zvinoenda chete sei kwenyu zviende uko. Gumbezi. Mbudzi mbiri. Vanokwire danza size. Aombe. Gumbezi nejira nembudzi mbiri. Kutengera vanokwanisa. Nemari pamusoro. $20. Vateva nedish. Nedish. Ndizvo. Nebreak. Ndipanoita break futi. Pane mari yembonano yokuonana. Tsvagirei kuno nembonano. Vakawinza. Vakabvisa $80. Mari? $80. Kana vakabvisa mungu vakabvisa. Right. Mbane next. Pane mwana anditi, pane mombe yedanga. Mwana ngani wanika? Mombe imwe chete. Right. Pane mombe yenhongo yechimanda. Unoiziva? Oiziva? Baba munoiziva? Mombe 1. Yedanga 1. Pamwana nenhongo. Norusambo $300. Mwana wako unachengeta. Tasamsoro kanani. Pamusoro iwedari. Anouya kupurazi kwedu kwatinogara. Neshamwari dzavo akuwasha wangu. Akasvika pabhawa anoita pati kuti auyewo kungoti mwana kana kazepi
haakwanisi akuya manje amashinyari zvino amona kana shuke umo inini ndikudawo hembe dzangu nezvinhu zvangu zvadzakatenga tretesi ikatokopedza inyaya yakwirwa naredhe yepfuma pedza nyaya